bad company. I mean, look at me, tell them this. Me look at me, tell them that. Kana uri tiri bondi, auna kwana. Vana vari kutakwanyana, vanenge vachizama. Asi chikoziva vachafuira zama. Inini ndinopurisa bhama, ivo vachinyeba jama. Saka vanokwana msaka, avasati vasimba nemushonga wekuzimzamsa. Watch me say, burn them. None of them no bad like Selassie, ice on them. Say vachinditsvagira my problem. Vachida kuti ndibva ndadzimukondem. Nini ndichiti makumhanyira mugwenzi. Apa maitenge muchidhiskaza kunge muri vedu mafriends. Musikatozive kuti makutopesana nenyenyedzi. Vaperekedzi makudonetsanawo nemapenzi. Isusu titori vanhu vekuti tinobudira msanga kutokuvhurikira spidi yepenzi. Because tinomhanya ndichosvika nemaseconds. Tichivhura ipapo zvekuti freestyle inonzi instant. Tiri kure newe social distance. Because wakatomecha kuita muinfant. Gara uchingoziva kuti isusu hatimbozvitekenyedzi. Ende haungatipedzi. Mawedzi edu anotapira kunge dzimwe dzechiredzi. Saka gara uchiziva kuti unofanirwa kutouya kuma lessons emarecords nekuti unenge wakushandiswa nemademons. Saka nyangwe ukauya fight uine maweapons ndokumhanyisa kunge chimpanzi chakaiswa ponzi. Because ndinokutsika konzi, ndinokubhekonge maskonzi. Maklaks akakiswa, mukoma muchapiswa, mukoma mimi makadziswa, mukoma munofanirwa kungozvininipisa. Because munozozvurayisa, munozvichekeresa, munotozviendesa, munouraya mhuri dzenyu nenzara. Zvairave nani zvenyu makapera makadaro muchiruma nzara. Mune nzara padzeni makarara mune para. Pane kuti chepe mhosvayo mupara. Ara madzokera muri vhesi saka ara. Phabb amasapu ndo mapayoniya ezimdanso, ndo mapayoniya ezvigubhu emafubhu. Majezi ekutoti yopfeka majezi ane mezi anenge achipfekwa nanajezi. Ndichiti I'm hot like coffee cappuccino, towanikwa munyika ino. Ndotora trophy rasponswa netofi kutadza kuti ndatini nandizi olomide coffee. Kufu rafu rifi competition iri stiffy. Musataure kunge as ifi manyiwa malifi. Pati bifi kwa muri. Nini ndiri chief andizi triple maspliff. Because ndenge ndichitoda kuvaratidza kuti them thief.